Dumela, dumela vakulu. 27 June, zuva ringangonzi nevamwe zuva randisingakanganwi muhistory yepolitics. Muzuva iroro pane zvinhu zvakaitika zvakawanda. 27 June ndo paya paya pakanosvika pakunorakashwa. Pane vakadyiwa, vakatoti hatina kudyiwa, hatidyike, tingatoita rerun. Paitwa rerun, kune kushungurudzwa kwakaitwa vanhu, kurohwa vanhu kwakaitika. Ndo zuva racho ranhasi retinei tichingorangarira zvakawanda zvatinokwanisa kuswerera tichitaura panapa pazvinhu zvakaitika musi wa27 June. But nhasi tiripo muzuva racho, guys. Ameno imimiwo, guys, munoionawo senyaya ya27 June? Zvii zvamunoziva? Ngatimbotaura, let's discuss, ngationesanei, guys. 27 June, I know kuti vamwe vanhu vakatadzirwa, vamwe vakarasikirwa nehama dzavo, vamwe zvakawanda zvakaitika. Share your experiences. Ndoda kunzwisisa, ndoda kuzivawo kuti wakasangana nei musi wa27 June.